Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno katambobva kumatoko kumabuja tamu nzvimbo yeRusape kwa Chief Chiduku. Ngoma ndiyo yengozi. Ngozi mhepo zviri kungoitika. Nhasi uno tiri padare raChief Chiduku apo patine nhau zvakare yevanhu hanzi varume vanokwana kuita 7 vakaponda munhu vakamutorera mombe dzake dzaanga ainadzo 7. Zvamuchanzwa zviri kutevera ka nhasi dare ratatora iri tatora rechipiri. Wacho nyakupara mhosva akatobvuma ari kuuya kuzoripa mombe dzake. Ndo zvatoda kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei. Tawanawo mukana tichamubvunza kuti makamuuraya sei, chii chamaizviitira. Ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Pamsuri wadare nindi ndinekwa Stanford mutv pane ndine nyaya ndakamboya nayo katikira Friday. Nyaya ndinayo wedzerei mawati right. Nyaya yandinayo ndakapara mhosva pachipuya miti yekuponda pachipuya miti. Ndo nyaya ndaya nayo pano. Enda nayo. Nyaya ndinayo ndauya kuti ndibatsirwe mudare kuti zvinhu zvedu zvinake. Nyaya yatakaita yekuponda yandakaita inini. Saka zvadaro ndakabata murume, pane vakomana taya 7 varume ava. Inini ndakazoita wechi7 nekuti ndakasvika munhu wanga atobatwa kudhara. Saka zvadaro takakanganisa pachipuya miti nekuti takaponda mwana wachipuya miti. Saka ndo zviripo zvacho zvandauya kupupura mukati medare kuti dai tabatsirwawo kuti zvinhu zvedu zviende mune zvakanaka. Chipuya miti kana vachipanda toda kunzwa nyaya wakaitwa, ukaita hondo uchida kubatsirwa unenge wakanganisa. Kana pashaishwa pawataura nokupindura paataura. Hatidi kuti tiite hondo panapa, uyezve hatitenderi kuti mukuvadzane mudare muno. Munenge matokanganisa nyaya yese. Regai ataura, ari kuzvipupura nyaya yake. Chatinoda kunzwa chete isusu ndechekuti muyanane. Iye achaita sei? Ari kubvuma nyaya yake. Kuhondo yabva kupi? Mupe chanza ataure uyu mujuru. Taura.
Zvadaro inini ndauya muno mudare kuti mutibatsirewo kuti ndiyanane newe kwachipfuya miti wandakashaishira. Ndozvandauyira muno mudare. Unofunga kuti uda kuyanana sei? Toda kuti utaure vakateerera zvinovateerera, achitaura kuti uda kuita sei? Isusu kuti tiyanane, pane kuripo kwakanzi kunodikanwa. Tiri muno mudare last Friday. Kanzi kunodikanwa mombe 27. Mombe 27 ndo dzatauya nadzo. Dzimwe dzacho dziri munzira hadzo dziri kuuya. Mota yamboita breakdown asi dziri kuuya. Ibvo wangotaura kuti ndo zvakataura mhepo zvinoita sekunge zvakataurwa nedare riripa. Wangotaura kuti ndo ipapo sorry kune kuri kurasikawo saiziva. Ndo zvakataura mhepo yacho kuti ndinoda mombe 27. Handidi kuti mupedze vhiki rino musika musi weFriday munenge mauya nemombe dzipi idzodzo. Saka isusu semusha takamhanya titeere zvakataurwa nemhepo kuti musi weFriday munouya muno mudare nemombe dzangu 27. Ndo zvatafamba tichiuya kuti tipupure mudare nhasi. Wamiti? Pamusoro Ndine chekutaura. Asi hatina chekutaura. Saka nditauya nezvakataurwa vhiki yapera. Iye kana auya nazvo mukoma anozvinzwenyu zvawe. Wamudhuri wataura nemombe dzenyu. Akauya kuteedza asati dzakwana dzimwe dziri munzira. Dzikuya nemoto. Pamusoro imoyo. Kujuru. Taura kuti ukunzwa. Ndinoda kuti uye nemombe dzangu wapi. Makati makuseni. Saka anoenda museni. Zvaita ndizvekuti mota yatafamba nayo yambofa. Hana kuti tina. Makataura kudaro. Saka niye kuti ndani. Hatina kuzoziva kuti ipapo tingakanganisi. Saka iwewe uri kuti ndombomirira munhu mota yaita breakdown inini. Toramba ndakakumirira iwewe. Aiwa dziri kuuya hadzo kukanganisa. Nambouya nengani? Iye zvinezvi dzauya apapa dzauya 11. Dzimwe dzacho dzitori motikari dziri kutouya dziri munzira. Todzoka dzadimbuka makumbo wozondipa dzadimbuka makumbo. Unosava unodzokera nadzo. Samboiti hako zvauda kuita izvo. Zvishandi. Kwewe wakazobudisa mombe ngani? Wakazovapa mombe 12. Mativa. Wakazovapa mombe 12. Wapi? Iwewe wakabudisa mombe ngani dango mako? Mudanga mangu ndandisina mombe dzakawanda, ndakabudisa mombe dzinokwana kuita 4. Ndo dzandandinadzo mudanga. 12 dzawaiti ndanadzo. Handi dzatakaunganidza sefamily. Dzatakaunganidza sekutanga. Saka poda kuti ndimirire moto. Handichazivi kuti mungatibatsire. Iwo ndakakuudza kaiwa ndakakuudza makuseni kuti ufunge mombe dzangu makuseni. Makataura. Iwo uri kuda kundipa here zvinhu zvako kana kuti hausi kuda udzokere. Pere futi. Tiri kuda kumupa iye ndiye hatina kana nharo nemi. Saka kana wangu waida kundipa wadi kumukira makuseni. Zvaitika mota yatauya nayo. Hana kuti tinayo. Ipapo ndo patisina kuzoziva nekuti mombe kana tichitenga takatanga tenga dzimwe kure. Saka ndo kwakazoita kuti tiite zvemotikari. Takanotenga dzimwe mombe kure. Saka kuti dzifambe mombe kudzibva kure kunana Chiurwu uko takaona kuti kure. Aiwa ndakaona kuti kure pawaindiuraya waindiurayire usataure zvinano basa reka tonyarara. Masitaini. Right. Hongu. Ngatichimbokugurai pakati. Ngoti matambo kutaurira. Mhepo yako yakumba kwenyu kutaura nemi kuti handiti. Apapa handingazivi kuti yakazosvika ina. Kopa mambo taurira na namba 12 kuti aiwa vanga vachitaura pane last time patakataura papa kuti makaunganidza ngani. Takati mombe dzatakaunganidza takanga takaunganidza 9. Saka kumhepo kwachipfuya miti uko
ndinofunga muri kutaurirwa kunzi shoko renyu rakadayirwa. Zvinganonoka hazvo kunge zvaungana, asi shoko rakadii rakadayirwa. Pari zvino patouya dzimwe dzatoapo. Saka isu sedare tatinofanira kuramba wakagara hazviiti. Beta timbounganidzana totaurirana zvitiri kutotaurirana izvi. Uku mota hadzo dzichiuya zvinganonoka hazvo, asi tati zvimboti tsunukei rerukei. Aminoti pari kunzika here. Matimo Tati mombe dziri kuuya sedare tazvibvumira kuti hai manonoka asi endai chiitai kuti mukasike kuuya nemombe dziuye panapa. Saka dzaenda kutorwa dziri kuuya. pane zvandibona mujuru Baba. saka 7 dzangu 5 hadzine tumikono ihombe. Mombe dziripo, hombe nedoko dziripo. Pindura mubvunzo. Hongu. 7 dzangu dziripo. Tumikono ne5 hadzi. Hongu. Dziripo. Ndinonokera singa ndakakudza kuti nekusema kuteerera. Kutadza. Kutadza kwatatoita. Wakatobvira kutadza kudhara. Apa ndikutokurerutsira zvokuti Mambo. Ati mombe dziri kuuya. Hanzi Kuti mudhuri ari kuti mombe dziri kuuya. Ambotaura ndozvaari kutaura. Saka ini ndakamirira kuti mombe dziuye. Kana dzasvika dzinoenda pazasi apa pamundu apa vanodziunganidza dzese dziripo. Vobva vataura kuti 5 idzi ndo dzatakakura tinadzo. Hunge kana dzasvika dzakakwana. Ende ndikaona kana pasina isi ngadzitoite zvakanaka. Ukaita zvokutamba munodzokera nadzo. Kana dzakanaka musikana uyu aripi musikana uyu? Aripo. Uripo here? Uripo? Makazvitaura nababa kuti wabvise mombe. Uda kuti ndikubate futi? Takataura. Saka uda kutaura neni wakaisa muromo mumino. Uda kuti ndikubate futi? Ngapadhuze apa ndikunzwe. What? Handikubuza. Endapo. Asuda ndirambe ndakakubata here. Aiyo. Saka iwa unokuwataurira kuti wakurumidza nemombe. Takataura. Hawanzi. Zvamunobonza kutaura izvi kuti mota dzazodii ndizviro. Ndizvinoitira. Wow. Asi wiki ino rapera riri sei? Zvasisinganyanisi zvazvaimboita asi ndandiri kubatikana hangu bati kuti zvakanyanya. Zvakanyanya. Ndada kusunungura. Ndada kusunungura. Ndisunungura kana mombe dzawo. Right. Asi kana ndikabatikana ameno apa. Njuru. Baba. Kuswera ndakauya wakandiona. Hongu. Saka unoita nharo dzei. Hapana nharo dzandingaite. Ndimbokubata here ipapo. Kwete. Wakazonowaudza kuti ayo nyawo wakamuudza kuti zvakaoma. Ndakamuudza. Akati munoziva pfungwa dzevanhu vanenge vasati vasangana nazvo vanonetsa mhinduro. Aiwa iwo zvawatoita zvatori nazvo. Ndinotenda. Iwo watopedza pako. Asi ndakuda kuti mombe dzacho dziuye. Asi ndaona tumwe tumuru. Asi waungoti rega zviende. Aiwa dzimwe dziri kuuya hadzo. Kuti wambouya. Tatanga kulodha kuti dzimbotanga dzatungamira. Imwe mota yacho yanga isati yasvika saka tatanga kulodha. Dziri kuyamwisa. Aiwa. Saka watondipa nemoyo wese kuti 10 cent o.
kusununguka chaiko zvakanyanya. Mushonga uchabati. Handitobati mushonga. Saka kubva nhasi uchakumbira regero hama dzako. Hongu. Saka ndombouya kekupedzisira. Kwete. Ahora ndakumira kuti mombe dziuye dzikauya. Dzikangouya dzakanaka chete. Asi handifunga hapana zvawakaita. Wanga wakutya waisararo. Aiwa. Asi next time munhu aurayiwi sembonzo. Ndinotenda. Wadzidza chidzidzo. Zvakanyanyisa. Kuendawo munhasi mauya muri washoma. Asi vamwe vanga vasingadi. Vamwe vari kuuya nemotikari. Vanga vachilodha mombe. Kumanje mombe dzacho 1 yobva yadimbuka gumbo. Unoita sei? Hadzidimuka hadzo. Wo. Ko dzikazodimbuka. Aiwa, kutaura kuti dzinenge dzisina kukwana. Chiudza Mambo kuti nhasi ndauya nemwoyo wese daumupa zvinhu zvake. Pamusoro imoyo. Nhasi ndini mujuru ndauya nemwoyo wese. Ndiri kuda kupa Thompson chipfuya miti mombe dzake nemwoyo wese. Wakadaro wabona ngozi kuiripi. Kana zviite sei kutaurirana hakuna nyaya. Asi zvawaita zvekuripa tinobva taona kuti nyaya yapera. Tenison kana aripa rundinzwa Tenison. Ndikukunzwa imwe. Kana waripa zvapera. Handiyo zvinoita kuripirana. Zvapera. Zvinenge zvapera. Ndikupanzwa moyo. Dzikangouya dzakanaka dzinobva zvapera. Asi hake iye handikuziziva hake kuti nemwoyo wake wese. Ndambomudzipa zvandamutaurira. Wakandomudzipa. Anovhunduka. Kana ipapo pandokwanisa kumbomudzipa. Kana muchida moyo mumuone simba rangu. Aiyo. Isusu manje zvatinoita manje. Kana nyaya yamudare hatichatenderi kuti vanhu varwa. Hatitadi kuti mubatana atotanga umwe ane mhosva. Saka ndenda tone mhosva. Unonga ndotokuripisa. Sure. Sure moyo. Unenge washoraka kuti handiti yauya atya iwewe. Saka ndikana atya munhu anoda kununurwa. Ende watodzidzisa vanhu vese vakadzara panapa kuti munhu haurayiwi. Handitiwazvona. Ndazvinzwa iye mujuru akadzidza chidzidzo. Akatosvika akataurira nyawa kunzi ndanzi mombe 27. 27? Sanzo zvakakuita izvi. Saka wakabva muti. Hapana, ndakangozvitaurawo ndichida kuti tinzwanane pakuita kwakaita ndikati vakomana ndo nyaya iripo. Saka ukangodza nyawo chete. Ndiye munhu andakaudza ega nauyu dhakazhe wacho. Dhakazhe akati? Uyo mupurisa handinga haana shoko anongoti ndiri mupurisa. Manje chibasa chino. Mapurisa moyo. Mukuona mapurisa iwayo. Ndo vanhu vemutemo. Oponda munhu ka. Mombe dziya 27 ka. Plus dzekutyora mutemo ka. Abada muti 3 futi. Nini? Zvafana na gandi pachauya panapa. 27 plus 3 handi ndi uyu. Ndio sabuku anouraya munhu akajaira. Uyu ndatomurerutsira. 27 plus 3 ndobva ndati heti yandandina ndobva ndati bhutsu dzandandinadzo ndikudzida. Wese wachauya. Iyo ungati uri munhu wemutemo. Saka hanzi nekuti ndiri mupurisa ngoza iwiko. Ndingaziva. Iwo watoita basa wazvipedza. Matenda angu. Wazvipedza ndichati mombe dzacho dzikutononoka asi iwo ndinauta utere ndakakudza kuti uya makuseni. Batambeno tinongo chifunga kuti ndakuona uchidzitina wabuda dikita. Ndaribuda shuwa. Wazoona kuti zvakashata zvawakaita. Zvakatonyanyisa kushata. Mwana wenda kuda kumusunungura adzokere kwaanga ari. Ndizvo kawanzwa. Hamusi kudaira wani. Handisi kukunzwa. Asi muda ndikubatei futi. Mwana zodaira kani mfano. Nedambuko rekuneta. Rekuneta? Ndikuzvinzwisisa. Izvozvo vakunorara muupenyu. Wanzwa? Mombe dzikangosvika dzikutononoka dai dzatosvika ndatodziti uyai apa dzinouya. Dzichauya dzakaungana pamunzu apo ndo ndati uya iwe wobva wanongedzera iwewe musikana. Wanzwa? Wobva wati dzamakaurayiwa napa. Andawa ndi baba wako? Mwana wababongo. Ndi baba. Wobva wanongedzera kuti 7 ati dziri kuhombe.
Saka fudza wakandipa dzakaita nepati mati fudza acho dzawakandipa dzakaita dziripo unorima munorima iyi dzinofamba atso aiwa munofamba saka zvakanaka kuti mvura yakunaya kai Eh. moyo manzwa zvandataura wakutoda zvekurima izvi ndapedza ndati dhakazhe nagandi waridziwe mutemo kava mukupanzwa moyo zvekupanzwa gandi achandipa mombe 27 ne3 pamusoro obva ati bhutsu dzandandi nadzo neheti gandi akauya 2019 wakataura zvisina nebasa rese bvaenda 4 years obva asvika kumba kwake obva ati ndataura nehama dzako enda kuna nhingi obva 4 years dzese kusvika 2024 obva auya muna Mei obva ati ndikuda kuti mundiudze zvamunoda Ngozi ainzwa apa wana wangu vanogara kure vamwe vaitobhururuka ndege kuti wauye mari dzodzodzo ndikudzida munzwere moyo saka gandi zvaachaita nguva yese yakanditambisira iyoyo achinditiza zvina nebasa rese achaunza dzimwe 3 pamusoro pe27 dzobva dzaita 30 dzakazhemupurisa achaunza dzimwe 3 obva nditi bhutu dzangu neheti chifamba achaunza 27 obva ati bhutu neheti taura vamwe wako wakandivaona uda kundiramba chitaura Aroni Matope taura na atiwana nechangadzo komavhesha ndiwo handingaziye inini ndinoziva Aroni Matope zvati inini mujuru nagandi nadhakazhe nashingira ichifamba na atiwana nechangadzo na nyau saka wese vamwe vacho vakati zi kana vasina chati chauya mumba mavo havana zvavangaitwa saka pauda kuti ndiuende unani iyo chimbotaurawo zviri pamwoyo pako iwo watozvipedza inini ndida kutaurawo chokwadi changu endai kwamunenge mangoda nekuti handingakutongerei manje ndikuti taura iweyo iwe hausida kutaura taura handi pamairowo waindifamba uchindi iwe taura kuti munoenda pana gandi saka ungoda kumbonyara ndachiziva ndozvautataura because ndakakurwadza kuti akabva panapa naiye ningekiri dhakazhe akabata wacho ndakazhe nangu waunza vese vari matwinzi zvineti kana ungubata vese ka1 aiwa ndinoda kuona zvinhu zvaita mwana wako zvakuenda pana gandi ndinoda kurova 1 moyo asi iwewe ndoda kumbokubvunza wadini kubata vese because iwewe wakutosenzesa moyo mangwana ndouyazve pano mangwana ndouyazve pano unondibhadhara moyo mati ndakukuita sei wakutondishandisa ndakukushandisai bata vese one time wouya pa umwe naumwe woita nyaya yake zvazvinoita manje moyo ndikuona vanhu vakadaro vanenge vachishandisa mishonga yakasiyana siyana saka zvandinoita handapa ndapedza namujuru gandi vava ndakuenda vamwe vacho ndendingovati ndiri kuuya mazvinhu saka kuti nditi ndapinda umba vanhu vaya vakangwarisa vanenge vachipititidza kana iye akambozviedza tindingazvizivi kuti vanotopititidza asi moyo aiwa nyange mukanzi next Friday mauya mukanzi next yacho mauya mukanzi next yacho mauya uyai asi indoziva kuti imimi pane zvamuchaita pane zvavachaita kwamuri ende kana waita kwamuri manzwa moyo musapakanganisa ipapo kana waita kwamuri munondiudza 10 ndingoziva tazvinhu tiri kuwirirana here moyo
anotema hatarisi kumeso. Aiwa, ndakuita kunge pamwe ndakujairira kana kuti ndakunetsai. Aiwa, hausi kujairira. Aiwa, unoziya Tencent wewe ungori shamwari yangu. Ndakatombo munoziva ndine wana wandakawaka nawo pamba. Yes. Kare nari ndiri pababa. Pondo. Handiti unozviziva kuti uri mwana wangu. Ndoziziva iwo wana iwo vaitouya panapa. Ndosaka ndati sababa nyangwe ndikawadzosa Friday yega yega kusvika vanhu vese vapera warwadzi. Handirwadzi. Saka zvakanaka munhu. Uri mwana wangu kungoda kufara kuti tichimira kuti mombe dzisvike ka. Mombe dzacho hadzisida kusvika mekuti mujuru dziri kusvika. Zvakanaka, handisisina muromo newe. Hamusisina? Murekwa mujuru. Baba. Kana pane zvamunoda kubvunza. Nhasi ndava ndine mufaro sezvo ndaona mazibva imwana. Muma imi mhosva yenyu. Saka takuda kuchenesana. Right, ndombokubvunza shamwari. Ndoda kumbotaura newe bichana. Ndakatera. Azinzwa. Right. Panapa nyaya yatisati tambotonga nyaya yakakura kudai seyaunayo. Ndavadaidza kuti uyai muvaone munhu ari kutopupura kuti ndakaurayiwa. Saka nari pano ari kutotora zvavo zvese zvauri kutaura nezvandiri kutaura zvitori pana. Saka ni unomutendera here kuti ambokubvunza kuti azive kuti vanhu vanourayiwa shuwa nevanhu. Ndo vanozobudisa pamhepo. Aona kunyaya yacho chawanzire ngawe yandibvunza. Ndada kunzwisisa nokuti nawi taibatira pamusoro. Chii chakanyasoitika kwauri? Chakaitika kwandiri. Ndaive nemombe dzangu 7 ndichibva kubhowera. Pamombe dzangu 7 apo pane chinangwa chanchiripo ndaida kuchata. Imwe neimwe inge neurongwa hwayo. Ndichifamba ndopa ndakabatwa nadhakazi. Dhakazi akati mombe wadziona uko. Ndikati aiwa mombe ndedzangu. Mapepa ndinawo. Ndikuenda nadzo kumba. Pane zvandoda unodzita. Ndopa akatanga kundirwisa, ininiwo ndairwisa. Samara wana mujuru wazouya. Ndokundirowa kwawakandiita. Wakandirowa ndofunga iye inini pamwe pacho ndisingadi kuti ndikutsanangurire ndega inini. Ndachida kuti iye aripo maroero akandiita anokutokwanisa kukutsanangura hanzi ndewe mhepo wauya wachida kutaura nesu. Iwe wanga uripo mujuru. Chiwatsanangurira kuti takamurowa so bandamuvhara nzewe bandamuponda so bandadai. Patasvika pana gandi badai. Patazosheyana mombe dzedu badai. Patagara 16 years tichitsipika. Munzewe. Pamusoro handingazivi pandinenge ndisina kunyatsonzwisisa ndiripo nekuda kubvunzawo. Nokuti pane chandinenge ndisina kuita ndingataurawo here chandisina kuita. Kuti ndiripo nekutaura pandakatangira inini ndakasvika vanhu vabata munhu. Ndasangana navo vakumunda kwanise kuri mujuru wakutenda kunzvimbe. Varipo vari 6, vanga vari 7 in fact. Vanga vari 6 vanhu ivava. Umwe wacho akazotangira pamberi sekutanga kwandakazoitawo. Saka inini pandakatangira ndo pandinoziva kwavakatangira uko kwavakatanga kurova uko handarisipo. Ini ndoziva pandakatangira. Vanhu muvillage mucommunity vaibva vati honai ndiri munhu mukuru. Tinokukumbirai kuti mufambe nemunhu uyu zvakadi zvakanaka. Munhu arohwa kare. Vanhu arohwa munhu kare uyu. Vakati alright. Inini ndibva ndatombopindura ndakati vakomana zvatauya panapa vakomana zvamada izvi mutemo unopedza wega. Inini ndanga ndichikumbirisa zvikuru zvekuitirwa zvakaita vanangana ndichitova mufananidzo nezvakamboitwa vakaenda kujeri vamwe futi vakanga varova munhu. Inini hangu handidi. Ndiri kukumbirai zvikuru kuti tiende tinocheta munhu uyu kumutemo. Chibva taenda kudaro ininiwo ndakabatawo pangu pandakadi ndakangorovawo
Zvakafamba zvakadaro. Taenda isusu takazotina mombe dzacho. Tavasiya vari pachirwisi chekuti taakusvika panzvimbe. Ndipo takasiya vana Gandi. Inini ndakazoenda inini naMatope naNyau kunzvimbe titina mombe. Ava mwese vasara kupi? Vasara uku. Zvavakasara vachiita ina handazozvidi, handazozviziva. Ndofunga takagara pamapurisa almost 1 hour tiri pamapurisa. Mapurisa ainzi Manhiwi akati ko vanhu venyu vasara kupi? Akati tavasiya pano padhuze pachirwisi apa mufunge office. Ndo patavasiya. Tizoona Gandi akuuya aine umwe. Akati munhu uyu haasi kufamba. Ndini yakutopindura akati imi munhu anga achifamba zvakanaka asi mazorovazve here vakomana. Munomboita mweya wakadaro kuti zvidiko. Ndini ndaitopupura zvipi izvozvo. Kana mupurisa aitozvinzwa aitonyora zvinhu zvandaitaura zvese izvi. Ndakati right vakomana nyaya iripo. Handimazviona zvamaita. Inyaya yamakutogadzira papi? Ipapo ndambokufananidzai kuti vakomana hatidi kuita zvakaitwa naNhingi muvillage. Handiti pazvadi tapedza kudaro. Achibva mupurisa achibva ati hino anoda chiiko? Kanzi naGandi anotoda bhara. Akati zvakaoma komana. Chibva vaenda kwaunokumbira bhara pamugweni pamagrosa. Bva vadzokera iye Gandi nemupurisa nomumwe wakauya naye. Saka angoramba tiripo pamombe. Vadi vazouya kubva kwavanga vari vaya. Achiuya Gandi akanosvika kunokutura munhu kuti akasungwa kudai. Akanosvika kumukutura. Ndibva ndatomupopoterawo. Ndikati nhai mweya wechina une mweya wakadaro kuti zvidiko Gandi. Unombodaririko vakomana? Hazvidi kudaro vakomana. Wanzoona munhu akasungwa here modaro kuita utsinye kudaro kuti zvidii. Ndiri kutonzwa urombo chaizvo. Chibva zvapera. Mupurisa achibva ati no vakomana. Regai ndibvunze munhu wangu. Achinyora mastatement, achibva abvunza achinyorana mastatement naye munhu wake. Meno ndikubatei muromo waMujuru. Ndanzwa Tensen ari kuti anga aine mapepa emombe dzaanga ainadzo. Mhosva yairoverwa chichaive chii? Inini hangu zvemapepa handina kuaona, handina kuzvinzwa. Ndikutozvinzwira muno ari kuzvitaurira. Ini handakona hangu bepa. Osaka mombe idzi dzanga dziripo dzadziri dzekwadhiki kwaMunjoma. Vanhu vachitotozivana navo. Ngorotangidza futi. Dzanziri dzekupi mombe idzi? Dzadziri dzekubhoera kwaMunjoma. Iwe unogara kupiwa? Kuromusiri. Kuromusiri. Oziya dzekubhoera. Ndoida unjairira. Aidziziva ndiGandiri akataura. Iwe wati ndaidziziya wakuti aidziziya ndika. Sataura zina nebasa uri unzwa? Hongo. Ndoida unyepa. Nekuti wakuda uri pauda unyepa. Iwe taura chokwadi. Iwe mombe idzodzo dzanzisina anga inadzo dzanzisina munhu. Ndandabva nadzo inini. Wandaida unorora. Unzwa? Dzitone chinangwe kuti imwe chabhadhara mari yekati pamuchato imwe chabhadhara moto nitauro zvoda nitaurira zvoda indoida unyepa. Mombe idzodzo makunyepa kuti dzakaenda kwaMujoma. Imi makagowana. Wakuda kunyepa futi. Saka ufunga kuti yodai dzakadzokera kwamaiti ndaba ndaikuti ndoda mombe dzangu dzandaenda nadzo. Iwo pawakatanga kundirowa iwewe wakanzi aba kupi mombe? Inini pandakatangira pamunda pasi kuri Mujuru ndakabvunza. Handingodi kunyeba ndakabvunza ndakati mombe dzabva kupi? Handiti iye akati ndabva nadzo Bhowera. Ndokutaura kwawakaita Tonzi. Ndabva nadzo Bhowera. Manzwira andakaita iye. Saka alright, abva nadzo kuBhowera ana kubva nadzo muvhili. Saka iwe waindiroera. Ndokutokanganisa kwacho kwatakatoita. Saka usade kunyepa taura nini handidi munhu anonyepa. Ukada kutodaro ndauya ndine mufaro kudai tinopesana. Handitombodi izvozvo. Taura chokwadi. Unoziya here ndi Mambo? Ndinozviziva. Zanyepa taura chokwadi. Timombe ende mombe idzodzo makazotodzigowana neuya anozviita sabhuku. Ganda akandisu aisandimwisa mvura achindirowa. Asandi akazondipedzisa musoro wangu. Mukandityora maoko makumbo. Ndandisina bhonzo unoziya. Pandakakuturwa mbara iwo pawakaona ndakataura naungu kuti pandakakuturwa mbara nyama dzaisati rengwenje. Handina hangu kuzoona kuti zvava zvakamira sei. Wanga uri pai? Ndakanga nditoripo wanga uri usiku. Sanyepa. Makatondirwadzisa zvamakaita ndanditori nemhuri.
Iziya muridza. Ishumba ipapa pandodzisaidzira dzimboku. Handisi kuda zvehondo. Taura chokwadi. Wanzo. Ndokuti iwe wanzi ukangonyepa chete ndinokuita chigodo mmoyo zvokuti zvinhu zvako zvakundipa ndokwanisa kuzviti handichazvii. Enda hapana anoramba futi ndikati handichazvidi unoziya. Hongu. Saka ngatitaurirane chokwadi. Tiyanane zvakanaka. Ndisunungure mwana, ndisunungure wewe, ndisunungure mhuri yekwenyu. Ukada kunyepa unondirwadzisa nemaurayiro amakandiita. Ndikati ndiri kuda mvura. Ndomwisa mvura musikati ndichirohwa mushaya dzese idzi kuchikwanika bwanika. Mai wangu wawo wakandiona ndine gau rakasungwa. Kuti nyama dzisadonhe. Wonditaura zvokuti ndakazonotaura nemupurisa ndaitaura nemupurisa kuti imama toshiyana mwendo dzake. Mari ndandinayo makatora. Unoziya? Handingazivi wangu inini kuti inini ndongoda kutaura zvandakasangana nazvo. Bhutsu dzangu muti wandandinawo idzodzo bhutsu zveshuwa dzamuri kutaura ndakatozama kubatisawo vamwe. Ndikati pari kutaurwa bhutsu. Munhu ari kutaura nezvebhutsu ane ruzivo nebhutsu ndidhakazhe. Ndiye ari kutoziva nezvebhutsu. Okay. No problem. Ndichapedzera nawo. Bvunzai henyu mumvunzo ndikupindure. Ndaida kunzwa kwamuri kuti vazobvuma vese iyo mujuru kuti ndakazviita. Chii chamakaita kwavari? Chandakaita kwavari? Ndaendako. Ndakambobupa nemwana uyu anga asiri munhu mukwa. Wanga uri kupi? Ndadiro Cape Town. Anga atogara nemurume. Saka murume wako akazokuramba asati? Yana. Uchazodzokera unogara zvakanaka ndikakusunungura. Pandanobudira pane mwana ndainetsa mwana. Iyo ndakasvaudza kudhara kuti ndikuda mombe 17, 10 ne7 dzamaka. Kudhara. But nayo kuti vanenge vachibhiliva kuti mushonga unoshanda. Saka ndakabva ndanobudira mwana wabva adzoka. Iye aizviramba. Achivhara kuti mwana asataura. Akauya achinyepa kuti ndanzi mombe 9 nemukadzi. Ndanotaura mukadzi ndomudini mukadzi. Mukore uno uchadiwa mukadzi. Wei. Ndamuudza zvandakamuudza bvaita nharo. Ndokudzokera kwawakaita. Ndokuya kunoko. Wataura naMambo pandazongovawo pamutongo wavo kuti kuda mombe dzangu dzakati. Iye usiku pandambomuendera pandamuti wokoro. Chii chakaitika usiku apa? Nekuti usiku ndiri kunzwa uri kutyisa stereki. Unototyisa. Mujuru. Maimurova? Mujuru. Baba. Usati baba. Iwo. Chimbowaudza kuti hakuuraya munhu kwakaoma. Hakuuraya munhu hakuiti kwakaoma zvitendero. Chii chaitika usiku? Inini hangu hapana chandakaona usiku. Asi mwana ndiye anga ine dambudziko. Hapana chawakaona? Haudi kutaura chokwadi asi ndokwanisa kudzipa ipapo. Mungadzipa hangu henyu. Kwete kuti munga. Ita ndozviziya bhozi ndakambokuita. Ita ndozviziya. Ndinozviziya. Saka unenge uchirambe. Unozo nai moyo muudza kuti anenge achitaura chokwadi wombowanda. Zvakunyadzaka. Kuti ataura zvese kudodomo. Chikuru ndechekungoti atenda mhosva yake ndopako. Enda henyu mberi nekubvunza. Mambotaura zvokuti vaibata mushonga. Mushonga wokukutsipika here kana kuti pane mimwe mishongawo yavaishandisawo? Ndikutsipika. Pamwe pacho vaitozorera matsito kuti ndisaone ndisataure zvandiri kuda. Saka manje mushonga une nguva yawo. Bhozi zvakaitika 16 years ago. 2008. Naga. Ndizvo kamujuru. Hongu. Pesa panga aita atakawina ataka ndichiwerenga ndichidzikaunda hangu mambo zvoda gore rino dzangu wangopedza usina next day 30 ande hapana nomboti dzakawandisa ndiani anoda. Tikuwirirane. Saka pavanhu vakakuponda sawira uchivatarisa vese vari 7 ndokekutanga here kakakuita mabasa iwayo kuti maiturawo?
kundibata kwawakandiita inini hangu pfungwa dzangu ndakaona kuti vanenge vaitoita gemu rekuti vanoshandisa kuti chipurisa wotora munhu wachiti wanyumbawo. Anga ari mupurisa wamambo here kana kuti mupurisa weZRP? ZRP. Ndiani uyu? Ndidzakazve ndizoka mujuru wangu anga ari muneighborhood. Saka izvezvo achiri muneighborhood anenge akatorerwa cheni nemakuru ake. asi siri ungaite mupurisa iwe uchiuraya munhu ndo akandibata bvunzei. No tanzwa unyangwe zvo tisina kuzonzwa here mamwe maareas asi saka nhasi mambofunga kuti toda kushanya kwachiduku. Chokwadi kuti timbotora timbodzinzwa nhau dziri kuitika kwachiduku nokuti taita hazviko izvi. Zviriko izvi wazvionawo? Ya ndaona une simba. Saka kuti mazisimba saka iwe uri kugutsikana here nazvo? Mushure mekunge ndichiona mombe dzichiuya kudaika uyezve munhu akazvita achibvuma ndiri kugutsikana. Pfungwa yangu yengerei kutoti dai ndawana vamwe vacho vakazvita dai vari pano tambokurukurawo navo. Aiwa uchara hande wauya apa neuyu uchangoramba uchiuya. Bvunza vanhu vanga varipo last time kuti mwana uyu ndakamuita sei. Ndine mazisimba but moyo nhasi wati tension uri mwana wangu hatisi kuda zvehondo nekuti vanhu vabvuma mhosva yangu saka handisi kuda kumushungurudza. Saka tiri pano zvakare musi wechishanu. Chishanu ndo zvandoda kuti watouye wachauya chishanu pakushaya anouya ndizvo kamujuru. Ndimotoita simba kuti vauye. Handiiti simba kurawacha kuti uwe uyera bhebi iwe wangouya wega. Chiratidzo chesimba ramaita kwakumwana wedu ndo yatasaka kuti tisvike pano. Saka vanhu pavakakuponda havana kusungwa here? Bvunza mai vangu varipo. Nyaya dzacho dzaangotsikwa dzikatsikwa dzikadii vachishandisa mushonga vachienda kubhesi vachidii. But anyway mutongo wandandinawo but aiwa ndakunzwa tsitsi mombe dzabudisa dzawanda bva dzane zvikwereti ipapo. Saka inini nyangwe mutemo uchiti kana munhu akauraya munhu anosungwa asi inini pachangu inini temiseni mukunzwa here moyo? Aiwa ava varipa varegererei ngavasasungwa. Wagona manzwa ndatombobva uko ndine hasha pandasvika panapa ndichiona mombe dzisadzawa ndika ndomusungisa but ndazoona abata Coca-Cola achidzonzutira achitina mombe ujuru hazviitwi. Manzwa wazvinzwa chimbosimudza maoko utaura kuti chimboti handichazviite. Upenyu hwangu handichazviiti futi kusangana nezvakadaro. Handichaiti kana kugashira chinhu chine chine munhu yangu akadedzwa handiwipo. Ndokugona ndozvaifanira kuita izvozvo. Mazvinzwa moyo? ari kupika akasimudza ruoko. Akasimudza? Aiwa zvakanaka. Dzasvika here mombe? Handi yapirawo iri kutakura inadzo yaachida kutakura dzimwe dzacho ndokaizvo pane 8 dziri kuuya kusara futi 8 dzaku dziri kuuya dzacho dziri 8 dzacho dzasara dziri vanga vachifamba nadzo vachida kuzochingirwa nemota murodhi. Vari kupona vari murodhi vari kuuya murodhi papi kuzomuta murodhi vapapi hatina hedu kuziva nekuti vamhanya isitanzi ichiuya isi vabereki rega ndidzimhanyise ukwanisa unodzitina rega ndidzitine dziuye ndiende. Saka watoriwe nawo mazvinzwisa hongu kuti ndiye mukomana ndataura kuti aiwa achasunga. Iwe wanga wane pfungwa dzekuti munhu kana akauraya anosungwa ndizvo? Ichokwadi Ndodzauya nadzo. Saka ndinoziya stereki aiwa chiwaregererai ipapa paanzwa musi watoenda akatonongedzwa baba imba akatombohobowa nevanhu izvezvi zvikwereti zvainazvo chimbomuchimusiya yadzosere zvinhu zvake ngaasasungwa hake. Mazvinzwa kamunhu? Tirikuzvinzwa. Mujuru kuzvinzwa? Asi kana urikuda kusungwa? Kwete. Hausi kuda? Saka paya maimboita sei pamakatiza paya?
Waifungwa usungu. Ini nangu handina kutiza ndakangouya ndega kumapurisa. Saka wakangodi kuuya wega kwachipowa miti ungoti ndauraya munhu. Ndokutovarairwa kwepfungwa dzinenge dzisina kunaka. Warairwa ndokushandisa mitombo ino expire. Manje uona gandizo ndamuitira achakudza. Tun'anga twese twaenda ndakadzivhara. Anosvika achinzi yakaenda. Achifamba bvanzi yakaenda. Ndotomuona akaisa rukepisi pasaidi. Bvunza yenyu watorwe nawo. Muzuva ranhasi regai timbomirira pano, tiri kuendera mberi nenhau iyoyi. Ndaona nguva dzacho dzati rebei, saka mangwana tinenge tichiendera mberi nayo nyaya iyoyi. Muchaona zvichaitika zvidhafu zviri pamberi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzeseka musakangana kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Ah!